Koma, murizei. Ndiri bo recycling. Zvakamira sei? Hai bomba no. Nematambudziko. Matambudziko ndiwayo. Angokraro tivolo no ti anyasoonesa vanhu chokwadi waisi. But isusu zvatatotaura unezuro zvazvo kuti timugombe kuti kana dakrara hatiushire munhu bvezi. Fair. Izvo zvatiti. Zvatinongofara ndezvana Trump izvi kuti agogodzwa. Kutora nezvana. Kutora nezvana. Tati Trump. Aiwa, kutora munhu wamuti mamusika muishire date. Ginimbi. Eka nonde plata kwa tanzi ndakaenda kwa patiko kwa ndikati no. Ndandawana kambini anambobanda wake. Yende straight andikutora anambira ambogogodze wake. Mamusika muishire date. Mamusika muishire date. Aiwa, munhu azokrara azvizofadza ano. Ameno kana angade twake twanga akanongwata wadono. Ndo tinomukwadzisa twake kana akangwatosa. Sangano anongwata twake. Unobambwa nemasemting ako because unongoni zvinhu zvako. But isusu isengoro matusenze edu neamazevisi nekodiro zvichikandira kuti ita zvatinenge tiita. Wairita. Zvimwe zvenikini. But hozi yochona yofuka nemotikari yake simbi angane simbi Rolls Royce apa varwana nekachi Honda netoi itoi kana kurwana neRolls akarwana netoi rakafiti itoi bono ndati motikari nongoipeta yegova ngodaisoka akarwana nayo atofuka kuti yakakazonobvira nei iye vanothrowa away ava azokarariza angari intega. Saka rikona pane zvinhu zvinenge zviripa kumana but atiziye zvedu but pakutaura pachokwadi kuzama nkwara hanzi wosagwira pachibranda hanzi usabate kumbira kana kuti tsvaga cheziya rako chedikita nguva inenge yakwana mda aiwa haisi nguva yakwana nguva inenge yakwana umbana ko usati ndakatomukangani makore mangani vose nezoya December 4 December ndakutona kena 43 yangani hanzi angane 36 ere ona kai 3 bobo kambana anokena 4 bobo ndo panodiwa nanzi live begins at 40 isu takutanjoya tiri paniki tichinjoya nepeanuts iye angainjoya ari paniki nanditi asi anzi imba yame yake nemazwira ari kuita nona hanzi haina dhoo asi anzi airakidza dhoo rimwe revanhu irerevhasachi imba yame yake isina dhoo ipapo chibva wazvibvunza ungati ndakatazoti amai vangu chaivo vanakirwe vofara ndine mari nandinangu ngorwa kuma but zvibvunze mobva mapinda meavaona vataure straight vanhu uye kudomboshevakaimba yame yacho makaione unozama ndikutaura handiona patikana nemabhulango odombosheva kwavo ndo kwakazvarirwa amai vato mulaya morisi mvunyu ndikoko kumusha kwavo kudomboshava kune history yese tinayo yekudomboshava hatina chatinobhaizwa haana kana hama yakaida kumuona ende hanzi afanesi akapedza kuvari kuchema kunoziva timwe tinobhaisa kuchema after death get something Ferrari muchaona vachamamisana vakunobvutirana magadgets but uzi ava ndezvemoto ndezvemulilo unoziva mulilo wose fire kai moto ameki saka kuona zvakadaro manje iwochi kana urinda ingochema hama yakoviga ovharwa matachi zvemulilo usaita sangwata bozi ukada ngongwata cheteka watorana nechi unogona kusarwa nemagadgets acho ndomboziya anganemela ziri mukomana avamene vembobhombana hanzi najava ndepassion java ndomwane mari futi kamwe mari aiwa umbano anekachokwadi like kaitaura zvake mbano achitaura mukome makadai amene apane zvavanoita amene matricksters vane mari kavane mari vendozvavanoita aiwa ngoro racho havana ngoro sendiita hana ngoro rinooneka nekuita zvaunoita kune vanhu munoti kuti hanzi upenyu nhano nhasi kuda ngoro but ngoro rinoonekwa nezvaunoita zvaunoita even kana mucommunity kwakazvarwa kwakakurira kunzi ndikazodaiso ndopa ngoro rudo mari
doesn't mean anything zvazvekuti anzi ye ini ndakapenga ndakazoita ndikati anditoona kuti wedu atisiyani what's next mari yecheta vasara kandiwa chanongoelasa ndo patikuplata andiri kuona vachailasa but unofana chinodiwa rudo uri mupenyu mwari anokuvhurira denga rakanaka paunosvika unonogara pasaidi nayo asi wakatoita utsinye uri mupenyu nemari yako yakawanda iyo nayo umwe munhu aitambura achirara nenzara ndakudzokera fu zvandakataura nezvirube andikuona unotaura umwe munhu achirara nenzara une mari how do you feel muupenyu hwako wozviita nzi nine mari ndakapenga iwe umwe munhu achirara nenzara batsira wopa munhu iye unoona kuti mwari anonokuitira sei mangwana anowedzera pane zvaunazvo unopfuura makomborero ako kudenga unongwa nesiti yako yakanaka handiti ndo zvinenge zviripo gosarevha wakoma wozi atazi ndemunhu andoda futi pavhidhio oti kutotorani yaginimbi panhu ine saka mukomana angokirara zvake but akirara asina rudo bhosi anga asina hameki anzi akapedza hameki dzese atechipiwa dhata muripo mbereka sambaripo haana kuziva mwari imbomutaurire mudare zvinoitika tingati vai ndozvavo vane flambo vachidaidaibrad mudare imimi pamusha pamacho mapazi anongoziva kuti ari kudombosha panonzi pana tichaenda pashowground apa anga akavaka macho kopamomzachi mambadombosha pama yake akanga isina momzi yake isina dho zvivanhu musanzvengeka pase munhu mamweni chiplata makuda kuchinja statementmuraotenga ferari mudhara ferari otadza kurisira mai yake troeri iyo nhangaita zvitora tikaenda kufinasi tonosvika pafinashatitadze zveluwenda chibati toziva taiti kumbari handite sei handitsinge kumbari kune tsvina handiti achiti kumbari kune tsvina but akakurira mumbari gosaribvambomirebambomiraimboplataanyanyautarandirwadza chinhu imbomimirea musete nharo unoziva chichandirwadza nini imukudararanzibut unoziva chichandirwadza mbomira muchuto uri mashure kwevhidhio nyarara shatara mbonyarara toda kutaura isi pavhidhio kana uri mberi kwevhidhio unoziva kuti laga ndopaunongwagona kondizoni mushini muhombe right meyatangana munanzva asi unoziva kuti mumbari ndio makabva vakawanda but iye haana kukurira mbari akakurira mbari aidhisa mbari mukomanasekuri vaseke ndoona tumbu zvake unoziva kuti akaita tundu unozamwe muzukuru vana seke manu vana dakwa kutaurira vana tumbu zvena kutaurira udombo chako kusi kwamhomzi iwo asinyemeche saka aidhisa mbari anodhisa vanengoita mari mbari kunokwangisiri kumbaapana passion java ndoyokwaseka echitungwiza but vanenge vakudhisa manje kuchitungwiza kwacho vamubvunza zvekuchitungwiza anenge akutoona animubona angakutokuti zvinoita zvakanoita but kaareas yako kana kuri kujangika kana iri areas yako kana kuri apa ndinozamba nandoro in life zvedu tingangotaura mufana wangu ka pafa munhu tinongoti rest in peace we not there to judge mwari ndiye anotonga iye namwari wake ndo vanoziyana tinongoti chinimbi plus futi ndinandiri plus mufana wandiri rest in peace young man okay wowe sani asi pahistiri unoziva kuti anoziva kuti agara kuseri kwechitsero kwandiri akambobonyena asina unhine muchikoro apajamba jure horo abaonyeni jinimba akabaonyeni achigara muna tumusheno akabaonyeni
ndikutora akabonye pagwazhi akajamba ati mugwazhi munoriwe monyene nematomatoes iye akazina onyeni ane matomatoes apa anozhara onyenu even with 36 billion in my pocket avapana akabva kudhara iyo hamenge dzakazidi kumuona ndati zvandikutaura ndi magaro anonzi bhakare magaro ndingatouya kuzogadzira munhu mukuesana marodhi meso marodhi aipa ndotoagadzirisa dzimba idzi ndotopendazikuru ake ndoaziya bakudziko kudombosha akaitei kudombosha chichi akaitwa kudombosha akakovakanzira yakaenda kukumba kwake yakamborambwa nachief wai sabhuku akaramba akuti yoruweza kwako but inini handinase mtini kwachifu ruenda kune mapotwo kune potro but oda unonama nhirini kwako unama kwake wasandi kutaura kuti gauro reapanhaka apanhaka bozini panhara ana mtini 43 pa4 December chandatokenda 43 ndachi mdarike madhara ndo aripo ana gustaruni but ndikutoforonda chabatota iwe unovaka nhinginise mtini wobva wasiyachi akazhara ngoro one kuromba hatisi kutaura kuti akazhara kaba kuba akatori nani akazhara life yamwaaita zvemagazi mamusi kuita akasenza kufa akatoti gasi kunokurunonetsa chichichichi uyo vhamuchester vatamupa mari here sort of ahead handingazivi kuti chokwadi kunongoziva vanhu vane mari kanoiti mahistory but mari zvavana blabheri vane mari so ndogona kukujuta ine tumwe tumastatement but hatongoti mufana akangosedza wangane mari yake zvaona dhavha zviya zvikuwanzira youngsters vava vachiri negauro ka but gauro itai gauro muchipowo vamwe kana kumasangano echechi paizorwadza futi pamwe pairwadzawo zvake eginimbu mubhawa make mweya aisvika achisikopambura vanhu handiti aisvika otarisa so omutarisa handiti obva kutakati wanwa mabhiya mangano obva kuti akananda anwa 4 makosi obva kuti puwa mari yako ye4 makosi kuti mbhawa mbana wangu akatadza kamwari ngaakuregere kudini asi kana amwe mahwambe uchatosagozi jesu ndakanogara nenini ameno ameno handizoziyawo aiwa iri ritori nyaya dzekujusa wozi